tofana ngogara takangowanda maresis akawanda mukaradhi muindia murungu chipanana pfungwa chipanana njere murungu munhu anokupawo njere yausina anokuudza kuti ndege inokwirwa bhozi waigona kugadzira ndege pachako ungaigadzira andikudzidzisa kuti ndege inokwirwa saka tokufanira kugara kuti ukopere izvozvo uzive kuti mai ukamudzinga ukamutandasira kure uchazvionera saka ndiri kuona majezi zvimwe zvinhu zvacho zvakutanga zvakunetsa zvakurema zvakudidi zvimwe zvacho dai takangowasiya vari padhuze nezvo izvezvi zvakuita kunge futi vakudzoka kuzvona vari kudzoka aiwa vari zvitooneka kuti zvofana ukona vakadzoka zve zvakufaya kunakita manje tita kudzokera yeya kudhara Zimbabwe takambotamba kuti uchitorasa chimbo uchirasa mukaka uchirasa nyama chiguta uchikaka bhutsu maba zvinhu zviri kuzarazara mashopu usingatengese zvinhu murodi asi mashopu zvazara kazvinhu zvazara azvo kasi vanhu vari kutengesa futi murodi samavhenders awanda futi kuti vhenda awande zvinhu zvakawanda mushopu but kuratidza kuti pane pasati panaka pane mumwe munhu pachiri mukasunga zvinhu vana havasi kuwana mari saka vhenda akuramba achiuya manje asi dai kuti vhenda ari kuwana vhenda dai ari kubasa kambani iye tiri kutaura kuti uyo ngaadzoke dai asipo alright aiwa tapanzwa tipanzwisa kavhure bhuna red gango yatambe nevamwe vataurire kamabhuna acho kuti komai vari kuuya vatozvidzwa vachazvidzwa unotonovaudzawo vamwe kuti adzidzokeika kuno kuti tambe shamwari dzedu tambe ane nzvimbo paimbogara anozoti yaimbogara pakati panumber 51 Kickman Road anokudzoka ipapo ombotasa toti ndingakosepa 1 here anogona kupa 1 ukatopagara aiwa zvinofaa bo zvikudedzerwa ndezvekutika zvikudedzerwa zvidzi munhu wese anofanira kudzokera panzvimbo paanga ari kuzvisa but manje ipapo pakaipa manje pokuti akadzokera chatodzokera kushupika futi pane zvimwe manjichi zvekuti hapana munhu anenge achidzvanyirira munhu manje ipapo pane pachikudzi munhu anofanira kumbowana nzvimbo yake wari ipapo kana pavakwa kudhara pavakwa asi kana munhu aimbogara imba yake iyo yanga kavakaka anofanira kuidzoserwa aidzoserwa akamboiva akaiwana sei handiri vakatsara kana une evidence yekuti akatsara ndimotaura kuti tinayo evidence hazvina kutorwa nenhingika nezvinhu zvakanaka saka sometimes kutsarana even muchechi chaimo mune upombwe nemune kutsarana kana mari chaiyo offering yayo inombobiwa saka ndo zvikunzi machechi yoga anamata achiita izvozvo zvekuti anowanika muchimboita upombwe nekubirana ndoari kuti mwari ari kutodedzera kuti I'm going to slash them slash all of them kuchafanira kusara chechi dzinoda kunamata mwari kusina umbavha neupombwe kusina munhu anoda kunyepa ndokumwe kuri kutaura kunzi haikusi kutobobiwa kunyepa zvikunzi vanhu dzidzai kutaura chokwadi because kana ukabvunza kunzi une 10 cents momwe taura kuti ndine 10 cents kana kwanzi haikunotaura kuti ndine $20 une 20 cents kuti ndine $20 saka ndozvikunzi dzidza kutaura bonzi kunzi pakunyepa ndo pakabva munhu uzopedzera aita sei aita uchivi chakakurisa tobva ruchiva moswa hombe inobva pakutaka uchinyepa chinhu chidiki kunogona kubvunza kunzi kumusika kuchitika chiyonzi kunogona kurohwa munhu nemupurisa ndisi kana kuti ngaba ndisi kwanzi wozoona mwa kuti kumusika kuri kurohwa vanhu zvitikete nemapurisa mapurisa ngorohwa vanhu vangorohwa vanhu zvisina nibesirisi ngorohwa vanhu vesedzi ngorohwa kuti munhu asiaita ikuwarwa munhu 1 saka zvichibva nekunyepa bhozi anenge akuwedzera zvisiri zvisina mboitika zvisina kuonekwa zvichiitika ipapo ndozviri kuitika kakunze kwenyika vanhu kunze kwenyika vari kunyeba vanoti vakaona chunhu kuno kwandika vanobva vapamidzira vakuita kunge hamene zviri kuitika kuno kwakuna kana rufaro ndo zviri kutorapwa manje vanhu vari kunyepa varikutodzi ndo vanhu vacharohwa neshamu yakaipisisa manje shamu iyo ingaite mari iyo inotokosta kana upenyu hwake hwese upenyu hwese bhozi varikutodzi vanhu mbeu yakatoshata ikagara dzimwe mbeu inogona kupukuta dzimwe mbeu ikatokanganisa kudhayadhaya dzimwe mbeu kuti dzitore kala yaro iyo saka inobva yanzi iyo ngaribviswe iyo mbeu ukuona kalukuka kune manewspaper ekunze kwenyika vari kuzviti mazimbabwenzi vari kunyeba
sokuti achiripota zvekuno zvekuno zvisiri kuitika. my god ndo vakapotaurwa pane mumwe murungu kune inonzi Zimai inonyeba iyoyo. Zimai inonyeba. pane mumwe murungu anditi anenge ambassador weimwe yekudenmark iri kusweden iri kusweden akauya nditi akauya munani kuna February akabuda mutv achiti ndoshamisika nezvandiri kuona kuno nekuti according nezvikuripotwa international usini zvikubuda panews international zviri kuitika kunokuka nezvandazoona ndega maziso kunoka zviri kutosiyana zviri kutaurwa uko vari kunyepa murungu wacho achitotaura. That's why initogara kunze kwenyika ndine mawebsite akawanda vanhu vacho havachazi majournalist vanotora kana nyaya yaiswa muherald vaipindurudza kuita kuti isute zvavari kuda ivavo vatogadzira nyaya. Fanike handiti musi unoyu takaona Hamek wamuziya Hamek ikakutaura zvekunyadzisira pafuneral. Kana vanhu vakuzvitaura manje vakutaura kunge zvimwe zvinhu zvinoitika every day. Munhu anga akashatirwa uyo kowenyoka tu wenyoka mbiri akakabata nyoka chizwa mene unana kuwadzana kuti riro wadzana pane imwe manje yatichazoda pane imwe version yatichazoratidzwa zvidu apa mberi apo ndifunga ndikaona foni inenge ichitora mavhidhiyo ipapo ndofunga ndopatichatonotora mavhidhiyo ekuti kunyatsoona zvinhu zvinoshandiswa nevanhu vanonge vachiti vanoroya vaya nditi tichanotora picha uzi imwe nzvimbo kumusikeni uko pane nzvimbo yazvinge zviri Mozambique saka tichaenda ikoko pane trip yatichatozoenda saka nzvimbo iyoyo tichasvika tatanzi ipapo takatoudzwa chinzi ndichakubvumidzai kuti mutore mavhidhiyo ezvinhu zvozvo zvakaunganidzwa zvinhu zvekuti muroi wese anenge achitorwa chinhu chake chinhu chinokandwa ipapo saka takanzi uzotorawo vhidhiyo zvinhu izvozvo kuti muone muzive kuti kana muchiramba imimi kuti munyika menyu manga musina varoyi ko izvi zvangu zviri zviizvi zvaibva pai uchinyazozoona takanzi unenge uchitora nevhidhiyo kamera yako wega foni yako uchitora wega. Saka imi mukambozima mukugarisana nevamwe zvakanaka. Handikugarisana nevanhu musha asi ivo vanenge vachingondivenga. Saka inini saka pape zvandinozoita manje ndikaona kuti mahaters anyanya kunetsa nongotora machuna aya mune muchisenda yaka pane mamwe machuna anoimba kazve vanhu ivo vakashata mahaters ndotanga ngovhurisa zvangu kuti terereka zvamunoita chitukwa pa pamachuni ndokotuka nemachuni katoti tipedzerana ipapo saka wakazwa machuni pachotangona tongofamba zvangu kutonge zvanayo nemvura ire kunge zvadii kutonge zvatonhora zvova zvamboti zii wakanzwa machuni amboti zii kurira zvotanga kunge zvakuda kufarisa kutaura ndovandati aiwa zvinetse vhura futi ikangosvika friday saturday tovhura semangwana tobva tambovhura tererai munzwe zve zvamunoita zvezvi zvoga zvapedzerana ipapo kati saka chizomboti kombine kusideyo chimboisa kaiyeye kuti yakamboridzwa ichitaura nezvako bhosi ndechoti pari festi manje anenge achivagadzirisa machuni aya ndiyo anenge achiita kuti zviite mushe vanomboteerera vakadzwa izvozvizvi saka machuni angu anoita kuti vanzwe vagadzirisike vanofamba kugadzirisika chaivo but kunyeba atidi hatinyepe kuti kunyepiri ko vanhu vanonyeba tovaita sei vane castration yavachasangana nayo yakasimba vachakastraitwa zvavo bcause vaiva kapasta vaya comic pasta vakati vafanira Zimdancehall anovarova neshamu inoita $10 aiwa ko shamu yevanhu vanonyeba inoita mari ndosaka ndati shamu yevanhu vanonyeba inogona kutokosta upenyu hwavo bcause anogona kusazombonekwa panyika futi munhu nekunyeba bcause vanhu vanonyepa vanotonzi vakafanana nemuroyi futi bcause unogona kuzonyepa zvimwe zvinhu zvezvikutika zvigona kutokonzesa kana kuti vanhu varovane kana kuti vanhu varambane kana vanhu vavengane kana kuti vanhu vavengane kuvenganisa vanhu nekunyepa kuti ndinga ngachitaura zvakati izvi zvisiri izvo zvanachitaura
kuti iwe wakudzwa kunzi enda kutaura zvakati ubva topa zvako kweti mawedzi pamusoro saka zogona kuti upesanisa vanhu kutaura neparutivi penyaya iwe wanzi taura so iwe kwenda so saka zvakatoshata bozi vanhu vanonorovana kana kuti urayana bayana nemapanga saka munhu iye anonzi ngaafi futi asati auraisa vanhu singe kuti uk ikoko kunenge kwawanda mazimbabwenzi vamwe vanenge vane dzungu stiri uk ikoko zveshuwa bosi ndotononge america iri nani uk kana nini pachezvangu kaenda kutonazozwa kana kuti kuri kuvhizita nyika ka ndoda hangu kuna naamerica uko zvichingoenda kuna nabrazil america zvakadaro kana uk inenge yasviba ine mazimbabwenzi vanenge vawandisa ikoko vanenge vanonyepa futi vamwe vacho vari kungozara ikoko vakawandisa voitwa sei vanhu yava angavadhipoti vamwe vacho kana vasina zvekuita muuk vangogara kutaura zvimanonsisi ndo vacho vari kugarisa zvimanyuzipa futi zvekunyepa izvozvo vangodzoka kuno vakadzoka kuno kuorohwa neshamo zvipere bhozi vada kuita tumari mari tusina basa risi vachitsunyepa futi ori kuuk ikoko dzungu rakawanda vano kuuk dzungu rakawanda rakawanda mazimbabwenzi anongozara ikoko zvenhando hati ndokakazoenda kamasini haasiri kwaari here masikini wewo amen handiziye akambonzwa kuti ndokwaari ndovamwe vacho vanenge vachinyepa vakazara zvemahare saka muda kuvagadzirisa ngavave sotwe vachabatwa neshamhu dzavari ikoko vachinyepa vasafunga kuti bhozi mweya kutere uri kufamba kwese hapana kwausitiri kuenda all over the world uri kuenda pese saka kana munhu ari kuuk achiita zvekunyepa chifuka anowana mari nekunyepa aziva kuti zvikupera anongofriza ikokongona zvinhu zvakudhakwa kongona kana anga achibata $50 akuna akuwana 10 cents dzamara asina kana sendi ranobata dzamara atozona adzoka kunyika kuno kwaasina kana chaina zvishuwa zvichapera uchaona totaura kunge tiri kunyepa kunge tiri kutamba china anogara pasaidi peshamwari yakwa iwe zvichatopera iyeyo uyu murasta uyo shamwari yangu yako enda kugara pasaidi apo mpe nzvimbo apo aita sei takafanana pamaproblems tiudzeka bosi auzatisiva ti shamwari yako uyo anotumirika mari auyo ari state futi saka inosvika akatumirwa mari maone rangu anenge ari state futi asi makido nono makido uzine unotodisapia mari asi uyu nauyu zvakaracter dzinenge dziri state sikazoziva hunhu manje kuti asi anenge right character saka john shop watomuramba tinokwana zvedu tese kwese asi hatisingazozivi manje pabehavior yavo tasingaitese kujobs here pairi dzasilverstone jobs tasingaitete ungosotokuendere angachiri panero atienda nede brigs kae naproza ari kupika kuti yadzimosken tichamuwana kumosken ozoti zimbabwe nemosken ozoti dzichaita shamwari dzakasimba uziya ichaita kunge one country zimbabwe nemozambique kusouth africa nekasouth futi nekasouth futi nesouth futi south ine zvimwe zvidikidiki zvinoda kuti gadziriswe asi tichaita mosque nezimbabwe manje dziri kuita nyika dzakanaka manje dzichibatana south africa futi ndio imwe ichazoita kutibatana asi iri kunzi inofanira kutanga yagezwa ine mishonga tumachi yakanyanya kuzara imomo yokubviswa imomo first south africa ine mishonga ine mishonga yakashata imomo unaona chinoitika ndechekutika nyika chinoita kuti kunogona kubva vekunigeria vekumalawi vachienda munyika 1 vachizadza mishonga dzavo imomo saka inopedzera yaremerwa nyika azara mishonga zvisingaiti
asi Zimbabwe haisina uremerwa mishonga dzakaenda kutorwa kuti zvekutamba iri kunamurwa hakuna tsakorikona yamboti zii yaita kuyadzika manyika wakakuyayopaparika tuma chimazuva makore apera kuma 2012 kuti 2011 12 apa avangu vakafarisa zikei kusvikira pana 14 apa avaimhanya bhizi isingaiti kumhanya bade rekupenga mazibangwe emotikana waiona zvaita mazifobha izvi zvokuti zii vanyarara mani asisina dzimwe motikari handiri kuona dziri kungobvira usikuona mota dzei dzakabvira dzimwe dzei dzakatsva asi dzatanga dzichagocheka motikari kuite zvekutamba vazhinji vacharodzitenga nemari yemishonga tikirwa nesadhawanda mota saka patime inotanga yakuda kubaka pepe anhu vangobuda ubva angoenda abva aisiya yakadaro hatomboidi hati ausikuona anhu vasiya zvakadaro aitora hati hapana chaanodzokera kuti ndodzochida nekuti iye pachizvakika anenge akutorohwa futi onzi anotanga apisirwa chinhu chake ega atanga apisirwa moteka onzi iwewe kwasara iwewe manje saka anenge akurohwa majepepe anenge akurohwa zvishuwa anenge akurohwa zvisikaiti anogonotangarara nokutanga kunzwa tsoka dzichipisa uzokana tsoka dzichipisa idzi moto wacho uri kubva kupi kana kuti ngune kana kuti pamhanza apa pachitoke pari kugochwa nemoto uchiti ko pamhanza apa usanogona kumhanya yejesa chitetere chiri zvirikutsva nemoto pamhanza vanhu vakubvunza kuti kompoto wacho uri kupiko pamhanza apa hapana vanhu vari kumuti saka pane something chakaita munhu pane chakaitewo havani tunzwa vani hati vamwe vari kubuda ndikuona panyezipa vamwe vabuda nzi pane mazizi ari kuita basa kujokora vanhu mazizi ndaona nyezipa ranhasi chero riri papo ikuti hanzi pane mazizi ari kujokora vanhu akatopikitywa mazizi acho akatobuda akapikitywa pamwe newspaper ranhasi randatoa akusi kunyepa iwe zvikutooneka umwe akadonha ingwani muroyi mutown ndakamuona muroyi akakatsina kupfeka akatsunga katambuke redhamu achifamba kuti hasi apengeka osona kuti uyu munhu adonha buzvinezona kuti haana kana tsvina kana chii unari smart aitora dzoti anogeza everyday asi pane paanga abatwa mudenga mavhanzi donha wakadaro kumwari akaisa magesi mukati kama tisingaoni isusu hatisi kutomboona nekuti ari kubata vachiroerwa pasi tichanyasotamba kuti tichanyasotamba Zimbabwe hamana tichanakirwa mai manje chaizvo mai manje tasuna chaizvo saka tingati rini kufungira kwako mai manje apa tongoti kana kuti pamberi pa2020 kusvika tiita kunyatsotaura good stories pana 2020 atiita kunyatsotaura good stories 2020 saka iprofesi yako ikai haya isi yangu hatichidzwoka nezviri kutaurwa nemhepo but wandisipaka pawati vanhu yoku-UK vane dzungu dzungu vanaro havane bosi ku-UK kunenge ndokuona hangu vamwe vazhinji vanenge vachibva ku-UK ndoona kaitiro kacho spidi dzakawandisa uzotarisa munhu ari kubva kuamerica ndii aita ungakadzika saka ndonongese kuti ku-UK hamunizva kunoita vanhu kuti uti ungonovhunduka chii kune chii ameno kunovabvudza kana imwe shamwari yangu handiti umwe ndakakura ndichitamba naye so tingoti wapfana tikumara nekwedu tichikusheina asi ukaona munhu anenge enda kuamerica jekujeko akadzoka nenge akakustedha saka america inenge ine stanzi yakanaka kana kuti inenge ine vanhu vanodzikamisa vanhu iri kana kuti inoita kuti kana kuti vakaiona vanajasta hunhu hwavo hwedzungu hwevoita kuti uvoita hunhu kwaho rinani hutambika nevamwe munhuzi ku-UK ndifunga kune ristere kuti unge ichisaladi here stereki yakanyanya aditi kuenda upiwo ndifunga ku-UK kunenge kune kalifestyle kechisaladi kakanyanya fura kechiraga mafini tikadaro kudai ndofunga kanyanya fura kechiraga mafini kuamerica kune yese kune raga mafini kune ichichi saka kuamerica vanenge vachiadjusta zvese ku-UK pamwe hagona kuadjusta zvinhu handiti ku-UK kuamerica ndokwazvinotangira
kuti vanenge vada kutedzera ubva wazotadza kudzikamisa manje because UK inenge inotedzera zvekuamerica because vanozopfurikidza because ndifunga vanenge vada kutedzera zviye zvakaita Michael Jackson zvezvi voda kuita ivo votadza manje vobva because ndora kana mufesi umwe wandaitamba ne akungoshaina ari kuUK akauya ukada kutaura kuti kana ka$5 zeko anokunyima asi anenge aine mari uda kukumbira kana kadhora anenge achikujamba saka ndanaoti UK inenge nyika isiri yekuende kune kukanyanya chiporiji salad system kukanyanya chiQueen Elizabeth style ne chiQueen Elizabeth chiQueen chakanyanya mani zvokuti kana varume vese unenge unkuita unge vakadzi unge unkuita saQueen Elizabeth kuti unge wakuda chiking here chimwe chiQueen hamene zvavari bosi kune vanhu vanekazvi chiking ani kuna neScotland kune kalife kuita vana king mino kahistory keScotland kaita zvana king ichichi ndozvavanyanyoita vanhu saka anobva vaita kunge zvatobva zvapinda mheno zvoka zvavhiringidza futi pavanozviona kunge vanenge americanization so inenge iri nani americanization bosi ukatarisa vanhu vari kustates vazhinji vacho ndine imwe musikana wandakadzidza naye anonzi Priscilla Maricano agara kuTexas ndinadzo phone number dzake panapa chero akauya unongoona kuti akasteda mune ndikutaura zvinhu zvandiri kuita newe zviso avhunduke aite seachambe zvongoita vanhu vari kuUK so anongongoshaina chiko akaita zvimotika zvaanenge atumira zvimabhenzi apa nechirori mhene ari kuona kunge vamwe vanhu vasiri vanhu here ino zvaanenge kuita chiko vabvunzeka hauzombomubvunzi unenge kuti vabvunzeka pakamera vamwe vanogona kupindura achapota achitaura kana kuti wotombona wabvunza kuti nei zvikunzi nevanhu vekuzimbabwe ko UK yakamboita sei chaizvinoita kuti vanhu vaite kuti vanopanduka kahunu kavo kana vambobva vachiita vanhu kwavo kana vazouk vazodzoka manje vakutanga vakusvika kufamba mudenga mumhepo vatonga vachisatsike pasi tikotongaona vamwe vanhu maybe wakavabvunza vanogona kutipindura tozongoona pamacomments andenda tichambovabvunza pamafoni vabvunze izvozvo dzinoika but kuti sei muchishamisira kana maugara kuUK sei muchishamisira maZimbabwe kana maugara kuUK kutoke muri very special kutoke musira kubva kuAfrica kuZimbabwe jecha kuno kutongo kufamba mhino pampano munofamba pai umbofamba pai vanhu vari kumaZimbabwenzi anogara kuUK kushaina pange vamwe vacho anogara kukambuzuma kuvhaira kudada mahara chaiko itai sevakomana kumbare vakadhiniwa kuti vanopinda pesa achita yese ivatoda ke vamwe vachakakopera futi kubva vakomana kumbare vangoenda kuUK vakutanga mhena mhenipo dzunguka ipozi vamwe vacho vaitotadza indoda kuti usamino kuti akamboenda kucanada shamwari yako iye ada kuti enda kuUK tozoitawo zvimachunu zvezvi aende kukamhino zvaakuita kastera kanavi zvimadhino zvimakadi zvimachii zvangobuda otoke kamusikana fesi vanenge vachiuza anditi mwacho akatofira muflat akatofira muflat anga ndoita kosenesing ikoko kutofira muflat imomo atora kamurungu keke akachabuda kabva aita mwana naye nekamurungu anditi muZimbabwe nekaona akugara kuUK ata nekamwana kake ikoko abva akangana timu dzake dzese kuno nebamba nehama dzake akuti titumirawo kana kaseti zvaye machuni kana kumbotumira anditi so akafa manje akaonekwa akangofa muflat yake anzi Mutabu akafa kudaroka wangaita naye mwana anamboda kuuya futi kuno murungu wacho abva angotumira mavhidhiyo kaseti acho zvake zvairidza zvimakaseti zvemangoma zvakangotumirwa anzi ndo propati yake tumira zvimakaseti zvemangoma zvemaechuma chichichi izvozvo chete ndoti macd iye kana kutombouya kana nemwana wacho kana kumboonekwa hana kana kumboya hazi ndewangu mwana abva aramba naiko wazvona zvoita vanhu vanongoti kana vaenda woenderatu ndomubayiro wacho keo mawani uzeyainenge zvaitonge saka zvakaoma UK yakutambudza asi ngavachiti kana vakuzouya kuno kwazoti kuno kudiwa vanhu vanonamata
zvekumasuwo echishanu chaicho kuti masuwo aya anotaura dhanzi anopenda muromo vachiita mawivu musoro vachiita tumaperfume tusirani basa rese masuwo akudiwe maperfume akudiwe zvimalipstick kana zvimahuman hair musoro bhutsi hadzipfekwe topfeka manyatera majesus aipfekwa namoses aya ndovanofanira kupfeka iwavo aipfekwa najesu futi havana aziva nenguo chena kwete zvimakala zvimared black azvidiwe zvemaafrican ataya vanobuda patv vachidhanzi toda kumbochinjawo tipinde muvanhu ti vanhu vapi vamunopinda muchiuza hatidzidziswe nevi dzidzisai ikoko kulondon iko zviperere kulondon kana makwira ndege vaya kuzimbabwe yakudzi harare haisisiri london mamatsiya kuti mutedzere zvinodzi masuwo echishanu saka wo vakadzi vaya vanotenga vhudzi unoiti chinavo hayi kutenga vhudzi yakaoma ndivo vamwe vakazobuda chidzadza vakurwara musoro nemahuman hair akatengwa kubva kubrazil iri kuti dii ndakazobudza vamwe vacho vanzi vakuda kutopenga musoro mazara maronda nemahuman hair aida havabve mari mo vanenge vakazara nanhasi ukapinda tona zvinoita kuonerera kuti chari muchibhora chirukwa izvozvo chisoti chikwe saka musoro chakuta kwakutodhunya avazara zvemaoiri tumachuzipinemo zomupisa brain vamwe vacho akazotswafisisika kuda mazara fesi hamene zvaiya kutonge shato ganda rokubuda mava reshato ganda raifanira kunge riri black chete rakuti apa pakutonge pinga pakutonge orange pepuro kunge tani richii kunge red kunge iron hamene zvakaoma mavamhorese chaizvo mazimbabwe ari kuuk iwa mhorese wegasha muri makadini kushaina asi dzikame kana makuda kuuya mozi kushaina kwenyu kuchibva kuitai muchi kana maita tuma us dollar twenyu uk maita tuma twenyu mashandawo zvichiwa zvakanaka asi musadade savhairi muchiburitsawo tumadhombi muchigira vamwe kuno kuafrica muchipa vamwe kuno kuzimbabwe musangoti kana makuna naeurope ikoko ndokwa muchachembera muri muchazobva ikoko pamani aids makuya kuno kumakusinyaranyara kutasana vamwe tozokutarisai wakati chikumhoresei zvakanaka mukatumira kuti madhora mai mukati muchivhara tumadhora kana wazoya kuno vamwe vari kungoya mabhokisi saka tokuchema sei tokuti ndovaya vakangoenda chikuti vanovhairasi tokuti ngavaende muvhuriyere rekuwari hughes rakaumira wari hughes yakamirira wari hughes nekumbudzi kuriko kunonzi grandview cemetery neglen forest neglen forest akazara aumire kana mukaita vanhu vasikaiyoke kwavakabva unapota muchiita muchiyoka kwamakabva kwete kuti ukateera zimdancehall wofa kuti watodzoka kuzimbabwe unenge usati ukateera zimdancehall urutera uri ikoko utoda kuti uyo umboiona wakapira pairi kuti kutera atatodzwa zvekutaura vari kuti zvakati wazvionei vamwe ari kunyepa kuti ari kuimba uchakutotsvaga mari pamamonye pamamonye ona manje anoda kupinda ipapo akadokokwana kuti osiyani kachimba kuti achari kuimbira ada kuti mutomuunzawo ikoko kuuk ikoko vamwe vacho atofunga kuti ndo mamonya acho kavatokwana urega shit hapana hasi mamonya ari kuno kuno ndokune mamonya saka uri monya kayo nditori monya zvichuwa risingaoneke mhasuru funga kuti munhu anorwisa nemunhu atsarai 14 years chirwisana nemunhu ane nharo chimubvisa padheni ndakasimba ndira mwari wangu ndonamata mwari ndavanamatewo ise izvozvo vanosimba futi asi vangoita kunge mamonya ari kujima chikodaiti ngavazive mwari first aziva kufunga vamwe kuafrica kuno sezvoita minox anoita chiona achimwa nevamwe masese achidya nevamwe sadza achipindapinda mese makakura ari ndozoita kaizvozvozvira kuti wadzoka kumaraini wozodzokerawo uone mazimari aunenge uchibata arenge achingouya manje vamwe vacho kurugegariko ariko kwachikotereko netumari tumwe kamhiri zvainge chikuita ikoko unosvoti vanava unopotochiwa dzidziso paindaneti kamino kusati uri kuonawo ikoko uchipota uchiti nei mazimbabweni zvanzi nevamwe itaiwo seni minox zimbabwe kudzokera kucanada pagore nerakatuma zimbabwe tibva kucanada koimi unobva pauk padhuze apa ati 20 years asati ambouya panapa asi anogara padhuze panokwira kana ngatipedzise nyaya yedu
Uko sister kangu kari ku Canada ko muri kuti chiko na sisi wangu. Muri kugara ku Canada ikoko tikufara makanipromise zvakanipromise kuti kuzvida kada kamirira kai. Minox akasouya ndakambofuka kuti chakufonera kuti ko emaionana naye Minox mambomuti mubatisa katumwe tu. Manje apa ari kudzoka akadzoka kupamba anodzoka pamufamba nemamupo. Hanzi anogara kupi usataure hako style anogara kupi Dzimba icho ndaikaona zita ndichamufunza nhasi unomfoni unompa namba yangu yeCanada ya unayo ka namba yangu yeCanada ndichamupa bozi yaito kuti akatora namba dzangu kwauri pamheno pamanhingi pamunokandirana pa YouTube saka anopromisa tumwe tudiki ache ngani ndotuda tunhu twangu uyu atori nani kuona kasista kari paCanada kuva muri paUK hava kamabura ngoma chaizo nemazimbabwe dzari kuUK vambodziwawo sei chaizo musavhairire vamwe kana maakuUK unapota muchigobora magobo enyuka mari kana yakurwadza ikuwana asi motumirawo kana ka10 dhumbi timafesi sezvakaita ainonzi Wycliffe Nyatsambo ane brain mufesi uyu ndifunga paUK yese ka ndobiga Wycliffe Nyatsambo ndiye mufesi anitongerera riri nani uyo ndianitinga ari nani uyu bozi ndiatori bo Wycliffe bozi anosimbisa ngara manje anogona kutosimbisa munhu akaneta Wycliffe bozi Wycliffe ka ndakatomirira hangu zvawakataura ndiritongoteatea Wycliffe kuti pamwe chandiitira zviri nani but ukeda Wycliffe kutori nemafesi angu ari kuUK atakatokura nawo kumaraini kwangu kambuzuma havana kana dhiri vakatouya kutomuguma dhombi chatokuudza kuti hana kana sendi kunyima kuvhaira amotani vachivhairawo nei asi koko Queen Elizabeth anoita kuti vanhu vavhaire zvakatooma asi kuti akatodzidzisa kuti kana mabva kudzimba dzenyu motopota muchitovavhairira ngavaite mushe chokwadi vana madminox chite tinavo pano vanhu bva kuCanada asi tichikodya mumavhu tese chitese tichikupinda mese tese chikoita zvese achitisira kuti madhoradhora chitorarama titokiyakiya zvinhu chitofamba imi kana kutipowa kana masenda mutipe mafesida atakakura nawo cheo takutozikanwa nana Wycliffe vasikatizive vatakakura nawo cheo vanongoscrecha vamwe afanhu vacho vanongoitawo zvimota zvavo vachikuita zvimarori zvazvo kumukumbira kana dhora jero asi anenge aine zvimagonyeti kana 3 kana nechimbota chiri kungofamba kumukumbira kana $5 anongozi kuti handina kana sendi kuvhaira kwakadiwa kumana kumaUK ini kuUK handichatombofundi ndakada kuendako ndikatokwira ndege chikopfuura neko ndichitoenda kuCanada kana kuStates ndozvanichatoita bosi kuStates nemafesa kujawi variko mwari kuAtlanta mwari kuTexas mwari kuCanada Toronto Minox ariko saka handitomboshaya pekuwana umbrella UK tichakopfuura seRoddie tongopfuura chikwedawo kwatiri kuenda tongokuona tokoti makadiko vekuvhaira vekumana ini varikugara kuUK vakapandudzwa neUK totogara zvedu kuStates uko totopfuura iwewe zvauri kuita zvacho indisiri kunoku handiona ndichiri kunoku chada kudarika 20 imi makaita ma40 years muri ikoko but chatokubhita ine 2 years ndagara ikoko bozi ndine brain dzakaomarara topfuura imi munozviti makadzidza muri ikoko saka vakutambudza vanovhaira zvemahara anovhaira chavofoti munhu anogara kuUK atiti ari kuya nezvimamotika zvake zvimarori zvoo zvekumarari chimwe chibhazi obva mumbomuti kuti muri pokapondo nhasi uzoti hana kana sendi mangwana chobva mubvamubvamubvamubvati kuchachimbodiboka na dhora pati zvoda kupinda transport zvoda unokiyakiya uzoti hana kana sendi munhu iyeye anenge asina mari ane zvimarori zvake zvikuenda paRoddie ane chibhazi chake afanira achofuta vamwe vacho vanenge vachiba mota futi vakura vachiba mota dziri mbavha ichimbavha pamwe chakawanda dziri mbavha pamakatodziba uUK iko handiti afanira vacho ere yo vaiba mota vari vapfana vakadziswa komane pamupfakosi kuba motikari vachivhura motikari nezvigero saka vakazoenda uUK ndakatochepisa kuti vakaenda sei but mapidzira anoita mota muno afana imbavha ivavo afana vanobava but kumukumbira kana dhuru fana akaomera futi avaburitsa afana vacho autoona kuti vanhu vanodhakwa nedoro vatori nana kumana vanhu vanomwa doro bvudzi vafana havamwe doro ivafuti vanotaura nezvavo unogona chingomwa zvimadrinks but kumukumbira kana dhora ribudi dhora ribudi ipapo ribudi afana vanogara uUK vafana vane mari vanongachitengesa unoona vachichitenga mastinzi vachivaka dzimba ubva atengesa imba asi kumukumbira pondo kana $5 zirati aibude but maybe next time usakumbiri pamwe aiwa handichatomba vakumbiri ndogara ndichivaona hangu handichatomba vakumbiri mazoni ndogara ndichivaona chikava mhurisa ndiedu yako bo ashapo bo
asi pandingopesana ine ndikuti hazvipiko hapana apa hamuna mari vane mari tikutamba navo vachiuya vachifly ndega vachikukwira chienda chidzoka chidya mari navo chichiuya chienda imi muri hamuna mari ndozvatenda kungotaura chikuti Minox arikwa nemari ndakazotaura mwacho chokerura pane aripo ndichitotaura nemufeso kuti Minox akauya kutototirwa chipati saka unondonanga nemari ni unayo kakwaune handina shoma yacho unayo iyo bozi ukonotokwanisa kuuya kaviri pagore uchitobotikira mafesi gasi uchitobodaisi uchifanirwa nevanhu uchienda mumbodoisi uchipisa madhiri uchifefe mangoma chitsva uchituma unhu magasi wachinotika kusvikira vadhakwa mwaparara kuenda unorara kutora magasi unonge une mari ka kunozoti pamwe uri kuita zvinhu zvine nzira yakanaka gwara ufamba nzira chaichaiyo wakakura uchifamba nayo saka tiri kutika mazimbabwenzika vari kuuk ngavapota achita so Minox zvaanoita kana vachiziva zvaarika ngavamutsvageka pamakombiyuta kwavanozvionera vachionawo kuti Minox anorarama sei ndo zvavanokopera vaitewo izvozvo vachipota vachidzoka kudzimba dzavo kunyika kwavo manje wakumudyisa manje achanzwa anotanga kunakirwa akatakadza kutuka vanhu kuuk vanga akamaka ukazara mazimbabwenzi akadhakwa vanonyima tumari twavaende vanoomera zina basa rei waikirifinatsambo ndega anogara ndega wandoziva kuuk yese kozi ndiye anoburitsa mari anotorangarira kuti kuzimbabwe kune mafesi eda kutamba hondo andipa mari yake ndikatoita chimwe chinhu ndikatogadzisa problem yangu zvikatofamba waikirifinyatsambo wewe ende Minox ndiye angatoita zvichetirese futi kuti zvizikanwe nawaikiri saka Minox big up man kana kujamaica majamaica zitikuwanzwa ari kuipa message yakasimba big up mad Minox anotoita zvese akufambisa music tikurarama tikuguta tiri kuita zvese zvatori titaura mwari akakuchengeta iwe mari kukomborera futi kasikaperi bhozi hashamarika waita kuti tumwe tunhu tufaye twakawanda turi murima apa uri kudya nyimo zvinhu zvifaya zviguta kana zvoita madmani wedu panapa sira akafula kuenda kucanada tizoti aiwa ariko ari kumhanya automhanya zimota rake pakati so autopinda aita mazheta akapedza uyu ari kudzokera komanje zvandisina mota kucanada handina mota handina pira kwamalifti uchaiwana yako yako uchaiwana famba nayo yako yaunayo ndokwira train nebhasi nebhasi ka kwira idzodzo train nebhasi hapana zvaunombofa kuita matsotsi hakubati futi time vanenge vanobata matsotsiwo vanongodhakwa vanongofuma uchirwara musiku vozite chikuitira munamato yekuti mwari cheketai mukomana uyu tomuda kuno vozitizoti uchecheketa vanhu vakawanda kuno vari kurarama nekuda kwako vachifara kugadzisa zvinhu kufambisa zvinhu maproblems ari kugadziswa achipera kuuya kwaunoita zvimwe zvinhu zvezvanaka kuuya kwaunoita zvimwe zvinhu zvichipinda nazvakaichiuya havana zvinhu zvekuti vanhu vanoenda kunogara kuamerica ubvete ungamheni kwaakaenda vari kuya vari macoffin Minox mazhinji wacho asi wakaenda waenda zvochingodzoka mumako vakaenda iwe usati waendaka vakatofa vakauya vakavigwa kuratidza ivo havana kuenda vakaita kunge vakaenda ikoko havako vari kuno vari kuno iwo jotoriko uri kuno uri kwese uriko worldwide Jamaica Minox ariko aiwa Jamaica nzendaenda ndakaenda Australia asi Jamaica utoriko kusi ndakazwa artist Taranchila achipa tune yako ndakati vanhu vanaipa manje Taranchila akauya zivhuzira Taranchila chomwe chinombe kunofuta kati totoidawo nawo Johnny Osborne ndabuka niya futi ndakabudzwa kaini asista vavanhu vangombika abuka niya Osborne Johnny Osborne big up Minox from Zimbabwe, Jamaica, Zimbabwe, respect. Ndakabva ndaita machuni ndaite yemboritso zvokuti Mbare inisu. Vaisozoti Joe anotaura nezvake kuti akutaura ari kurira kapa akutaura. Ende zvobva zvanyatsotambudumu zvenda unoita manyo. Ndakazoridzira kumwe mukomana chuni dzemachuni ako anoridza yaka. Anoti anoridza machuni mukomana yemufane. Ndakaona akabva angobva panzvimbo ipopo nechimotikari chake chinokuridza bhesi rinoti gubvugubvu risina nebasa rese akabva angobva nechimotikari chake mene kwaakazonoridzira mufane anosenza kuHmetro anosenza anogara kumaraini kwedu
fana nedzungu iyi akamboda kutora nyaya yangu ndikati ukakotora nyaya kuti kusademo ada kutora nyaya yangu kuti aiburitse paitimetro apa hapana kana help yakamboti papa mufana yemubora ngoma riri sproketi yemufana asidza kuichimetro ozapana vasaka uchizona vamwe wacho vachitemwa majinaristi vachizonzi varohwa nemapurisa wawo mana musapedzi anenge vachida kutora tunyaya twokunyepa twasingazive sisi umwe anodzidanai mabuto nabhaironi mutengwende kutora nyaya dzavasingazive kuda kupurisa munewsday amba kukitisisa mufana ukozeresa mufana wangu kuti afe manje nekuda kungoripota tunyaya twasingazive ndakamuridzira tuni manje maridhimu ako aya mufana akabva angodisapia panzvimbo akabva achimutsa chimotikari izvi zvandakasangana nangotarisa pasi ndamuriddzira ridhimu rimwe risuo rinotuka rimwe risingaiti anzvazi apa ndobva yasomasiritoisa apa ndatoda kumuridzira nhasi tikudeso kuti bam anoziva kuti hapana tiri kutukwa katasa kumba kwawo pese katasa kumba kwawo sipika kumba kwawo ikoko ndichakuvhurisa dheresedi kubva chikuda kuma8 kusvika kuma6 manheru 7-8 kudzima manje apa netsvaga anoda kutaura kuti uri kuita noise deo nechitsvaapochiridza manhamba anotuka anotaudha majamaicans ramba uchivabhiga asikasista keke manibani kanodzani sisiru nikamuka nezita rekuti aishana namaka diamond dai kunzi ndinozomboya kuamerica ndaida kuti ubotodedza padhuze ukamotohaga soka kana kurara nekamwe kacho irachita timasisatite osanoita ukaterizaka ndambotadza vhidhiyo razoakanenda ukakwiraka nasisi uyoyo seri chiri yakaive kuti reasoning yeyo ndakati isisu dedemona padhuzeretuni yake tunyaya twake wanakidza sisiru from Jamaica, big up big time sister aiva she's a big time sister kanaimba kayake kanaimba ka sister ke nakamaka diamond nakaspice futi ke kari bo abo majamaika dzanonakidza kumani majamaika dzanonakidza but zvichiwa chaukaisira pai asi yakwe pabvundo yaiko zvichiwa waudze kasista ka tell that sister so I wanna fuck you sister haya yako yapera manje achiwapa phone number yako 0775 340 954 dzokerera futi 0775 340 954 unonzani Lucky D Mhlanga no zita lako chairo Luke Mhlanga unogara Kambuzuma estate Kambuzuma ndatsarwa imba ndikairikavha imba yangu ndirimo mba abo yanondityisa ndogara pamba pangu yaningada undifonera kana paita anoda kuuya kuZimbabwe stand number 1709 Kambuzuma section 5 Pawandiwa Avenue ndogara pakona panogara mudzirasta anoridza ngoma rinotumirwa naMinox ndopanogara ipapo kana vachida kuuya zokuona vanouya vanouya anobva kana kuJamaica ndovada futi kuJamaica from Jamaica I want them kunze kuEngland vanobva kuEngland avaregedza izvino vanobva kuEngland stay away from me novhaira zvemahara hamuna chinhu hamuna kana mari futi mari iri kuma-US dollar ndokune mari ko kuEngland akauya akati sorry akati sorry handova ndaappreciate sorry we appreciate akusvikira ati sorry totenda togutsikana tobva tatamba tisi asi akada kuvhaira nekuvhaira kwake gavhaira hana basa hatimunamata hatikutarise nongoora uri kuuk ikoko futi hauna basa andauri kwegunaizva uzikanwi saka mutoona namadhiminoso chikokika pano nekoko kubvira kudhara uri kokika kubvira 1990 uri kukofamba pese worldwide hapana chinovamara imi vakuuk musavhaire ndoti tiwirirani
Mangovhara muchifuchamisira zvamuita kana mai kuZimbabwe zvese. Atamba mega netumari twenya tuna basa tumatwenye. Asa adhuka ndiko tumatoka nditumushonga minusi. Handiti? Ya saka chivhaira ndivachiona mari kuende mshonga. Ndifungana kwachiona kuti tikapa uyu mari yeduka inobva yatorwa yese yobva yapiswa ndiye inobva yatorwa nemagrindi yopiswa. Saka vachinyima kuti hatina ndazona zobata. Saka chinyima tumari twavo. But vacharohwa kana nechimba yaJoshua. Hapana kuhanda kwavanoita vachangobatwa. Kune chikufamba mumhepo chichavabata. Maita bho. Worldwide bye-bye. Vari ku-UK ikoko handiti ndataura nchiti vanhu ku-UK makadhakwa pozi hamurecognize vamwe vari kunomu hamuremembe vamwe venyu vamaraini plus munowanza chisala chekushamisira muchidada kana maya kuri kuafrica kuZimbabwe muchikoshamisira ukakumbirwa kana dhora chaitaura chahuna ukakumbirwa kana asi unongochinyepedzera kutumidza marori kuno kwachita kunge ari kufaya ndati mukazodhiniwa nekuti ndataura speech ndataura nchiti hazvabasa nemi mundikwanisa kana undiponda kwacho kuchera mukafuka undiponda ini ndinochengetwa pane zvinondichengeta raimazezvo musonofunga kuti unoda kundiponda iyo ndionopondwa obva wafa musonofunga kuti unoda kundirongera kana kuti munhu andibaye nebanga ndionobva wabayiwa muso wacho saka agara maziva kuti chakatochaya kasi kutoti zvamungatoita kutongoripenda kugadzisa unhu hwenyu mokumbira regerero kuti kumbira regerero kuti aiwa ngatichinjei hunhu chokwadi vanhu vari ku-UK plus musapfurirane nevaive vemasochishanu mu-UK muchidanzi muri kugona hapana kana chinyamato chamugoderwa Achipenda miromo. munamato yenyu iri kuenda kuna Lucifer garai maziye izvo yamunoita chinamato chemuchiti masochishanu iri kuenda kuna Lucifer isi kuenda kuna Mwari bozi Mwari akati hazvitombodi kuzviona izvo Saka apenda muromo apinde mudenga. shamwari ifimi inonhuwa inonhuwa saka unoza pane zvimwe zvimweya zvisingadiwe kudenga uku zvoitokanganisa ngirozi kufamba saka unovhita uri kumba kwako kasi kana kuenda kumasote uzvomaso usina perfume ungozora vhasirini riyeri originaiwa unongogeza wakazora vhasirini ikauri ukageza negeisha unotonhuwirira zibhobho saka votamba mushe vamwe vari ku-UK kana muchikauya kuno muchiita adzida ukatsvaga da ukabata hamundikwanise adzida ukatsvaga kana ndida muZimbabwe da ukagadzisa hunhu ndine mari da ukasota unosotwa nemari yako wega ikoko mari yako inosota iwewe tatigadzise hunhu yekusashamisira chi itai samadminox anogara kucanada tarisai zvaanoita ndikotaze chete mafambiro ake ndokopera izvozvo komaji wakazonimamisisa ini iwewe vakumamisire chii atikutovaudza 3 wewe kuti vaudze kukanda mabhokisi vakaramba ndozvavo izvo vamwe vacho varingouya mabhokisi nenyaya yekushamisira vachibvaira saka tokuramba chingopotsera matombo vari kuroora varungwa nditi vachitadzi ndatopenga inini hatife ndakadzokera kuZimbabwe asi ari kungofa afa kudaro kamurungu keke akamufeka ichimuviga kabva karamba futi kuyazomu kokotumira masidzi ake chete katumira masidzi chete zvinoita izvo saka unoona vasidzi ko mwana wacho hachade haendwe nawo iye nonzi handidi naende wangu aningataura kuti kuZimbabwe kwacho ndienda unoona naye pamwe andingaida kuchinja dzinza aningataita sezvezvi vada kutedzera Michael Jackson Michael Jackson aitoita zvinhu zvacho achitoita maini mukazviita hamuzvikwanise Michael Jackson aitoita nekuita maini mukatoita munozviita nekuita kwacho oneka mazoita kudaro kamwana kako kawazvara unombobvira wauya naye kuno kumurungu wacho iye anobva wafa anobva ati ndoenda kuti kwacho ndoziyani nekuti unomboya naye wakakuvhara chitazi garagara kunokuwa rungu iye agara ariko ndekwake mutoromboya naye kakuno muratidza kuti isitaikura soitasoitaso uchimuratidza kashama dzako dzamaiti murovana nadzo bhokiseni uchiratidza kuti tembo chimarana chiita sisi chirovana nemawaya ndozvezvo kalife kakwini manje vakapusa saka uchiona vachingoti vakafa vhangu zvangonyura zvakadaro kaganda kacho kangodaisa ungomenya kaitonge orenji ongori kumenya orenji ita skini yakasimba seyamadmani yekuti ukavaona seuti muchinda varume vari ku-UK kutongeti vakadzi varume vakadzi vachobva ita kunge wesiya mhendo saka varume kuita kunge vakadzi varume vari ku-UK kuti vanga vakadzi skini nenyaya kuwanza chisaladi kushamisira asi tine mari tine mapauzi
mapaunzi munawo here boys amuna anodhabhurwa namenzvino kuti anofula dega chineso chineri imuri kuuk muchita zitire mari hatisi kudziona kabhozi motora muri kokoko hazvionekwe tatsouya kuno kuti kuoneka uchitaura kuti une mari uchipa vamwe kwete kuti mari yako uda uchishandisira uchidya ukapa nhomba koi saka uchiona mwari ka anokutesta achiti akakupa upfumi adakuona kuti uchazoita sei akaona kuti hauna kana brain mupfumi anobva kutsara upfumi kana kusiya uchizadzwa aids ubva tichifa vigwa hauna basa saka munhu ane aids anenge aita sei futi munhu ane negligent asingakwanisi kuona kuti angararame sei saka bhozi atadza kuzvikontrora sakaimosa here kuti paunenge watadza kuona uchifamba utadza kuzvitarisa mafambiro but hanzi aids aichatyisa kamuzimbabwe vanoda ichatyisa bhozi vane mapirizi but mai mapirizi acho chausingazieka ini ndoda kunyazotaura chokwadi disadvantage aids ine disadvantage kuti pane percentage yebrain yako inenge yatoshota ndogara navo inini vanhu vane aids unomuona zvaanoita manje akasiya chinhu chakapa handiti akadzoka anokanga notaisapa kuti akakupopota chiti ndashaya chinhu changu ndabirwa chinhu changu papaye manje uzochiona but ndakanga nondaisapa ona saka senzi dzavo dzatoshota pane zvazoshota mapiriti anokanganisa anodambura futi senza uzi anozovhirikidza ropa racho mazvezva kuitika system mafambiro ayewa zvisiri ukamisa munhu ane aids apa neasina zvakatosiyana pakufunga kana pakambani chepo chepo vachisenza soka ane aids neasina zvakatosiyana mashandiro vanenge vachiita ipo paipo haunotonyatsozoona itobuda performance inotooneka kunzi uya aurwara ya anenge achita munhu ane aids ka haagare 10 minutes kana 20 minutes asina kuda kuwana kanyeke kupopota anoona kuti chimweniwamene amene anokuvandoita kakuvhunduka dzimwe nguva ona kufa mapirisi anenge anovhiringidza kazi memory system kavo memory jeje inochengeta information kana inochengeta zvaanzwa inoita kunge inokanganisika zvimwe time memory yacho inotobhagadhika imwe nguva habhozi munhu ane aids nemuna zvakatosiyana ko munhu murume anoiswa kusaidi ndo mapenzi chaiva ngoshani malesbians magays vaya ndo masodhomu kuparadzwa yamai manje ndo vanhu sitomboda kuonekwa ivo vaya handiti vakudzoka kunoko kuzoiti akunoko vakava kurohwa kunoko vaudze vasiye vauye ngavauye kuno asi havadzokeri uku kana vaya kuno haudzokeri makuva varipo padhuze kuita chi murume anokwira murume kwakuona kuti murume anokwira murume kana kuti mukadzi anokuda mumwe mukadzi kaunozoti chi kamwe karesi amene kakagadzirwa nalucifer resi kukeke kaite kada kuspread world wide kuti kakangase vanhu manje anenge angopindemo meme kuparara nekuparara zviri kuuya kamai manje uchaiona nyaya yacho kana itanga achiparadzwana najoshua mwari amagideon time ya tapa amagideon manje zvino saka vari kungorarama kekupedzisira asi hapasina resi iyo vari kuparadzwa mai manje bozi vakatarirwa time ya 1000 years dzavo dzakakwana hapasina kwauchaina izvi zvangu kudai so nekudai hakuna ko vari kumajeri vari kumajeri handi vazhinji vachiri kunzi havana mhosva vachabuda vari kutobuda havanotobuda hapana anofira ikoko vari kutobuda ubva vauya nekumasoyo ubva vaudzwa kuti aita kuti mubude ndikuyu saka chinamatai unamata votobva vapuwa zvekuita nemabasa nezvekuita vobva vatotanga kurarama upenyu hwanaka kumavhenda mavhenda havanovawo mavhenda munhu kakafanini hapana chakanganisa vatorarama uda kutsvaga kuti ararame atotengesa kana avabira hapana wachadzira munhu anongouya achiudzwa kunzi anongotorwa ngonzi ziva kuti kuna mwari chete namata chete kuvarungu varungu vanotozviziva ma unoona chiri kuitika kuvarungu vazhinji vacho vakutoziva kuti kuzimbabwe kune zvikuitika kune murume akatumwa akutonamata akatogarwa namwari varungu izvezvo vakutoziva vari kuamerica vese nekunana britain vakutoziva but they just cannot say it out havambofa vakazvitaura chete publicly asi vakutozviziva vatozviziva kuti zimbabwe kune murume wamwari mwari akatogara muzimbabwe kuti shu kuti isu takatotizwawo namwari chaizvo kutozviziva
Konyika yedu yeZimbabwe. Yakatodiwa. Chosen country kadiwa kana kuti kange kachizonamata vanhu vanamati vemunhu vanamati vazive Mwari vazive kuti chokwadi kuna Mwari tizi muzodzidzisawo pasi rese kuti aiwa Mwari akauya tizi chokwadi namatai vanhu itaiso bva yapa menda yapo kumapostori ndoga chaiwo kuvapostori yamanje zvikuitika kamunyika munomu makawandisa tumasoro unzwisa tumasoro turongofoma tumasoro vari kuita tumasoro twavo vachishandisa mishonga vari kutora vanhu vakati dzitori n'anga zvasi asi vari kutorwanda negemens bcause vakuzoti vanhu vakawanda vachadi zvemishonga vauda kunamata saka vakupfeka gemens kuti muuye mauya manje vokuti tikukupai anointing oil ari mafuta akatobikwa nezvimishonga vobvisa mishonga yayo kuti musaione vanobvisa midzika vobika mafuta yavo kupai ari mafuta ai mishonga chaiyo kutori mishonga ko ava ebed angel namagaya namakandiwa havakatodhakwa vana zvipa makandiwa ndi amene anzi akugara kuSouth Africa ari kumbobvirei muno vandimomubvunza vanhu vachienda kwamakandiwa kuti nai pastor kuzogara kuSouth Africa imi micheche nyiri kuno kuZimbabwe chii chiri kuitika aiwa isi mari pane zvekutizwa ipapo ai zvamusikaone pane zvekutizwa seonoita chechi panapa iwonaifunga kuti munoita chechi panapa ndii une unogara kuCanada uko cheche kiri muno ndozvakamboita kana zikakamataura kaHughes Angel handikamboenda kunogara kuAmerica uko kabotidzi ikoko kaboti ndigandibodzokera kaboti Zambia kuti kangotenderera ya maita basi avafara yabo ngoma lu zviseise abana abo Zimdancehall iso kana kutaura chimwe chinhu vapara Zimdancehall ka chekutanga nekutaura chokwadi gambo yazoteerera maimbirano ndi maJamaicans ivo vasapota vachiteedzera zvinoita maJamaicans zvezvekuita kunge vari kuita shokera chekudhisana maJamaicans vanenge vachiita zvekuda kuimbana asi vachiimba zvine sense plus vachizotamba vese vachiimba vachiwirirana vanoita vari kutukana asi vachiwirirana manje zvinozoita vafanira Zimdancehall manje problem vanoti kana vakatanga kuda kuimbana zvezvo vanobva vatonyatsomakana zvekuti ukaona vakasangana pashow cheche vanobva vatodamburana kurovana chaivo ende kana malyrics avo kana vachiimba iwe taura aimba zvezve malyrics avo ari kutiimbira aya makapota muchara zvinhu zvinandibasa rese beyond my response commenting about me, that is nonsense. Could you go rather? You didn't rather you be challenging my image on the internet. If you want to start that, I can start that with you before you go back. I can ruin your career through the blink of an eye. You don't know to get it. Tell us how good. This type of activism. Taura this. Taura Gulu. What are you doing? Taura Go. You come from Ghana just to do this. That's not most of machuna vanoimba soka haana zvaanomboreva kana kuti uzoti mini yachiri kubva pachienda kupi zvekuti chekugara akateka kuimba uzoti ataka ari kuda kuimba achitsanangura nezvii unobva uzvishaya ndamboteerera mamwana ivo ana soja lavhenya ava nana nikwava nana toki vibes ava asi ndazoneta vamwe vacho vafanhava kutinyaso mazita ava hadzikani kuzvinye kuti vaimbi ravo haana miningiwo ini saka ndichiti vafanhwa vemazimdancehall kavo dai vachinyasoteerera maimbiro anoita maJamaicans ndizvo vanyatsotraya kuimba zvinhu zvine sense vanogona kukundwa kuimba nekamupana keJamaica kane 8 years kanogona kuimba zvokuti kanozadza dancehall yese kakaita dancehall yese but vari kuimbira vanhu vemuZimbabwe ka vari kuimbira vanhu vemuZimbabwe ka maJamaicans anoimbirawo vanhu vekuJamaica asi music yavo inozospreada worldwide nekuda kuti inenge ichingodiwa nekuti vanenge vachiimba zvine sense zvine zvinakidza mumwe munhu ari kure ivo vakaimba zvine sense marikuzi avo anogona kungosvika kure kure chero vachiimbira vanhu vemuno muZimbabwe
izvireto waimbira vanhu munomu sekuti ukahambonzwa kuti shone kuti chii but kuingoni majamaicans zvavanemba zvakutozwikana bcause muna anitozvikona kutozvozvokurevei mazimdanso ndinoona achinatsoita but wambozviterere pamazimdanso achi nemangoma ekujamaika language jamaica kutori nevamwe vanongoimbawo zvakajalavu zvana silent killer zvana jalavu zvacho dhanza rinakidzi pasina mangoma ndo vanhu vacheva bcause munhu wese akaimba zvokuti zvine chiremerera akazvizonakidza vanhu hamunaunzwa king kune munhu ane one song yekutanga iyoyo ifirst song yake but anotanga kuti handichabati antanga vakawanda antanga kuti handichabatiautange nekudaro zvondiona zvakafanana zvakafanana na blot anozvipika zvake but hanyanyi kutoti azonzi akumberi tisinotodaro kuti iye akadaro anogona handikutoda iwo kudaro ndo zvanofana kuita noti kuti ane one song otanga kuti handichabatika uchabatikaenda unoti apapa ngoma ndaimba chikoro usarasa chikorobho ukaka chikorobho warasa mvura iyoyo neimwe yacho yakazimba 2016 enzichikwe bvunza tinzwe mwana wangu usateereri ndo chikorobho saka udangoramba uchingonzwa zvekuchema chete umwana akamboimba tuda umbofarawo kani mangoma ekubhawa ndana happy ana jalavu ana ndinomasongo anodyiswa mari ukaridza toki vibes mena aichatenga gasi yakuisa mari mo zvakafanana nekuridzwa lenat zvakata tubhawa mena aitengewawo uye papakazoi pachirisa songo yekuti uda kutanga watenga chitima munhu asati asvika kudhini haana kana sendera seudhini achatenga gasi anatanga asvika kudhini ana jalavu vakafanana nana system tazvika masongo yaanodywa hatauri ndomanhamba embhawa ana chibhawa nomanhamba embhawa ana happy ana blota anapaka madhisa ake special achidhisa dati chibababababa asekalazi ndati pane nhamba yakaimba kuti anzanzi nyarara pakapwanywa imba yako he hauna mbereko tese takasairwa kusinyaradza kuya tomuwanzira aiwanza zvekuti ndakanakotanga zvigayariri vanhu zati colors pano vani pakadona pakaaccepta defeat yekucity sports yakaramba kujala vakauya ecolors ati paivura colors akabvuma kuiswa muhapu pana chibaba vakabvuma kuti ndachilevhu rake rakabva ranguchinja wazvona levhu rake rakabva bati ndiye munhu akachishungurudza cheche chakaimba kuti tuka akirati anogona zvakikuimba haanogona akiratiyakarova yekuti adzi amhene amhene zita rakati mheno akapfeka heviya churu yake hevi padauya nokuti kana pachirira zvaifedheka iye amheno ya aya akairova kirati handikuyepo zvida saka ndani mumwe futi anogonera anenge anogona ndeni tina riki moto no man please Socials, Freeman, Jalav, Kilati, Wind President. inini zvangu pane vanhu vataura aindodangu windi president anenge anondigona windi president anenge ari kumberi magical anogona futi but album yake iri kutsimbirirwa hamene kuti vari kuzviitirei anogona magical nakilati vanogona kutoiswa pasame muningi pasame level asi mnyama wangu rinao ndekuti havasi kumbaya ndokwaifiridza dai kunzi magical aimbouya achiswera Mbare munomuka dai anga ari kumberi DZ
anogona but position yavati vese vanogona asi neteritori yavo Mbare dikika but inoitwa zvinhu zvakawanda pane pano one pavanovhiringidza pavakazoti Mbare versus Chitumbiza Mbare geto Chitumbiza isiti zvakafanana nekuti Harare versus Mfakosi azviite akanoti ningi Bulawayo versus Mfakosi azviite zvakafanana neMbare versus Chitumbiza but Mbare yakamira neChitumbiza akatadza kudya Mbare saka tikazoti Chitumbiza versus Harare number 1 Mbare yakalodzwa Mbare yakaloda idiki but yakaloda haikuti yacho yaihombe pane Mbare but Mbare zvakawanda zvinhu zvese zvinotangira Mbare mufiu mune chiche zvino kuna magic aoka ndokwari nashinzo mani shinzo mani chinogona kachimudhara chaipo chine voice but zvokuimba chinawo watomboenzwa imwe namba yekuti my sweet potato aiwa next week chaconnecta sound inombokuridzira yashinzo mani chinogona chimunhu chaichiya zvibhodhoro ndo zvinozowanda pane vese vanozviti vembare original chaichaivo vembare vecho vese takada kutarisa anogona takila vembare akauya kila tina secolors chete vamwe vese havasi mbare havasi mbare vanongoswera mbare vanhu vanonakirwa nembare mbare nezvinhu zvese zvinotangira havasi mbare asi mumbare cheteka as long uri mumbare mbare ndo munotangira mbare ndo ine zvinhu but vakauya vanhu ivavo vese vanosozvitinze kumbare zvine dhanda kangu yabloti mai manje apa unozati unokunze kunyika nofunga ndombari hazokumbari hasokunokuna bcause kana tichiti hasomumbari haana kudzidza pachirodzo senge zvatakaita kana kudzidza kana st peter kana kuzvarirwa muno kune vamwe vakauya vari vadiki ka wozongokurira munomu zvokuti unoziyana nevanhu vese manjisi yedu born and rise ndokuti mbare kwatikutaura takabarirwa Mbare autambare about boys down made the boo. Amita. But I got 2 minutes, 3 minutes of fame.